Dzenyewe dzakasarira vatadzora pamuuya. Nababa tochibatsa kunamisa maoko ana mai toisa mupururu. Handei pamwe chete. Pami dzenyu. Pamusoro vedare, ndakakwirira murume wangu dare rekuti akundishungurudza ngaandibudire pachena. Akushungurudza nei? Taura ishungurudza kwacho wacho. Akandiroorera mumwe mukadzi wepamaraini pedu kumubvisira pfuma. Akaroora mumwe mukadzi vabvisa pfuma mukadzi iyeye? Eh. Imi makabvisa pfuma iyi? Haana kubvisa. Asi mugara kupi? Ndogara pamba pake. Pamba pake. Eh. Saka murume wangu akaenda mamukwirira dai kuti akanoroora mukadzi mudiki ini asina kumuroora. Ndizvo? Eh. Ndizvo? Eh. Kuroora kwandakaita ndakubvisa pfuma ndakabvisa ndandapara kushanda ndibvisa vamwe vanhu saka mukadzi Taurisa. Pamusoro kuroora kwandakaita mukadzi anhu ndinobvisa pfuma kuti mukadzi wachituka inye kuti ndakamumitisa pamusikanzwa wataita saka angada kuya kumba ndavhingidze mukadzi ndakaona kuti ane situation yemimba nemadzimai angu zvandavhara mhosva pandawapa mari kuti tizwane saka ikoingonana ndakubvisa kuti pfuma kuti sekumabvisa andakaita Pamusoro. Alright, umira. Wakamuudza here? Mukadzi ndaumuudza ndakumubira vachena. Hauna ka? Ndopane nyaya yake. Ndati ndopane nyaya yake. Waizwa here? Kozi ndawo wawanobvisa waudza adzimai tapara mhosva. Unoda kuti ugadzise mhosva iyi tisazomukanganisai pano. Ega, but manje chakazoitika ndechekuti vakazonzwa nemakuhwa. Saka unoziva kuti chinhu kana chakufamba nemakuhwa chinotaurwa nepasiri. Asi dai wakataura uri iwe wainyatsotaura exactly zviri kuitika. Right, pane zvimwe ramai. Eh. Zvimwe ndezvekuti kudii? Haacharari pamba, haachandipe mari. Vanhu va ndinoga aza kunobva Aiwa, hanzi zvimwe ndezvekuti hamucharara pamba. Hamuchandipa mari. Ah, mari yacho business ratinoita ndiwo vanotosevha mari painogara vanopaziva kutoti watenga muriwo nyange ndisipo vanotora mari vachitenga muriwo saka vanobvunza mari yacho haicha painogara haiko here kana kuti ndisipo ini Mirai kukurara. Mapedza rini kurara mumba Marimwe zuva. Mama kuwa samoni. Mama towana samoni. Samoni ndanga ndapiwa. Mama kugadzirisa kuti munozodaro muti maruizvo. Ai, nyaya yekuti samoni ndanga anaro. Nyaya yekuti masamoni mama naro. Samama kugadzirisa kuti munozotaura nani. Ndakarara kumba maruizvo. Anyange samoni sati vauya kumba ndagara naye nguva yakavabvunza kuti maweeks mangani pamwe wane 2 months vasingarari. Akapedza kurara kumba ripi? Marimwe zuro yandopa akapedzisira kurara kumba. Pamwe pese apa anouya kuma 5 kwachena. Kwachena. Kasi achiuya kumba. Eh. Kasi makutenda kuti muri madzimai maini. Handigoni kumurambidza dare. Ndiri mambo. Eh, ndizvozvo asi mari haasi ku. Uchizisa mukadzi wako kuti ndani. Asi mari haasi kuziva mutemo. Madzimai ndani madzimai. Taurisa. Madzimai angu ndani mumwe mukadzi. Mari yakuti akayambodzokorora nyaya yemari. Nyaya yemari. Taureka. Mari ndakupa yakanasika. Oh. Mari ndaivapa kuti inogara. Aiwa. Arikutaura ka. Taura taura. Taurira akadzi wako. Izvozvo mari ndakupa inanga ndasika kupa. Waya nani mukomana iwe? Na baba. Na baba. Ko baba wako anoziti kunyenza naatitidzi vari kupi? Anga. Eh? Pari? Sekuru vari kupi? Sekuru yaipano. Kule. Unozwa zvakaoma. Sekuru. Nhai sekuru. Makadini? Mune barika? Saka munomudzidzisei iwe? Iwe wakana sekuru vanomudzidzisei sekuru? Teerera. Hanzi nemuzukuru wenyu uyu paatoroora mukadzi wechipiri haatomupa mari. Aakurara akarara kumwe rimwe zuva kasanosvika makuseni na 5. Mungamubatsire sei muzukuru? Pamusoro vakati ndine chichemo chakauya kwandiri ndokwanisa kugadzirisa asi akasandiudza kuti ndozviri kuitika handisana chandokwanisa kuita. Haana kubvira akuudza muzukuru? Haana kubvira anditaurira. Unovaziva here? Eh, ndovaziva. Vanzi sekuru ani? Sekuru baba Judy. Baba? Judy. Unoona zvaziva? Eh. Chinomakira nyaya yako kugadzirisa nje. Mati ah pamusaka pei. Ndaida kuti andibudire pachena kuti achiri kundidei. Haasi kuuya kumberi. Anouya kuma 5 kwachena. Unotora mukadzi wako here? Masvika, kanzi ndinokudai. Kosaka Ndokuda pachena kwamunoda. pamusoro izvezvi nhumbi yangu ine 8 months ndakamuudza kuti ndiendese kumasungira akundiudza kuti mari hapana plus amundimanyisi ndoshanda nepesi yangu. Inhumbi yekutanga here? Eh. Shama. Kusungira zvakakwana unoda kuti ina zvinhu yana zvingokwana pana. Eh? Zvekusungira zvikuru. Zvakakwana. Aiwa uise kwatiri. Ita process haikona kutanga kuramwira mambo. Mukadzi ndewako kwa. Madzimai ndeangu. Eh. Anzwa sekuru ngazviende zvinhu izvi inzwai kuti ane 8 inzwai azizikanwe usiku unogona kuvhunduka itai zvekuti mwana waridzi tatise chivanhu chedu Zvitori vasara jira chete because wakaita kuti Zvakakwana imimi ndatimoisa rini. kana Imimi ikakule kule Ndonyora kapera. mutsotsi. Eh? Hazvitsotsi ndonyora zvese zvinopora zvakatokwana. Zvese rati. Kule mutsotsi munobhadhara mati. Aiwa aka. Pamusoro Eh. zvinhu zvemwana futi hazvisati zvakwana. Zvemwana. Eh, zvepreparation. Iro mfana wasara botso. Indoro inonzi botso re. Zvakawanda. Zvakawanda. Ora ende mugara pasi amai tingapedze nguva nokuti mukazotora mazita azvo zvinonetsa. Iwe shama sekuru endai mungazwenya mutonga zvasara zviri pachena yakutaura matinosara zvinotumira pfuma ichienda Ndotendesa. Zvinhu zviri pachena vanotenga kuHarare wega. Kana zvakashota asi vanotaura kuti zvakashota. Sumuka isisi. Manje. Anyasha.